Vanangu ndinda kudedza. Inini ndiri kuona upenyu hwenyu mimi munofanirwa kufwatanura mega. Manzwisisa? Iye zvino iwewe wakaroorwa kumba kwevanhu, handiti? Iwe Night wakaroora kumba kwevanhu. Ndizvo? Ya, ndizvo. Inini ndinoda vana vane hunhu hwechiKristu. Vanoratidza kuti vakabuda mumba inonamatwa, imba yechiKristu. Kwete kundinyadzisa. Kwete kuti inini ndioneke fanika munhu akashama. Iwe wakaroorwa iwe. Iva pasi pemurume wako. Uchiteerera murume wako. Uchida hama dzemurume wako. Urunzwa mwanangu? Ndo zvinoita mwana akabva mumba yechiKristu. Nekuti anonyanya yeyu kudherera. Kwete kuita fanika mwana akabva musango achienda mumba mevanhu. Newe futi iwe haikona kuti uyu anonyanya. Iwe akaroora kumba kwevanhu. Unofanirwa kurakidzika semwana akabuda mumba ine chitendero. Uruzvinzwa Night? Nduzvinzwa. Iye zvinotarisawona. Zvaunongoita iwewe zvokungoti uno watora wasiya. Uno watora wasiya. Uno watora wasiya. Uchazosvika kugadzikana riiniwo. Problem inoitika pandiri ndekuti mukadzi wandaimbogara naye amaipesha ndowanga usina hunhu. Wanga naye ndiye mukadzi anoenda kubasa. Mukadzi anofanira kuti vanotsukunyurwa kuti mukadzi anogara pamba achiita ngomira kuti avana zvaito. Zvese izvozvo zvine basa rei? Zvekuti yeye anogara pamba, yeye anoshanda. Mukadzi chete. Iwe unofanirwa kudzidza kuti kana watora mwana womunhu gara naye, gadzikana. Urege kuita fanika wakabva musango. Asi neuyu wandava naye manje atogara. Ya, ndo upenyu hwandinoda. Nesi mama, nesi. Ndepfina yeye. Togozozviona. Koma Night, itai serious. Inyaya yeupenyu rutaura namai. Yes. Mukutoita nyu zvedambi. Ichokwadi ichocho. Ndiwamai uri kutaura iwo. Ngarikwani rinyararo. Izvowo maitiro ako iwaya. Iwo Night ka handifunga kuti unochinja maitiro iwo. Handitomboona uchichinja maitiro muupenyu hwako iwo. Chibude mimi. Mwaende kwakaroorera, mwaende kwakaroorera.